Yeah, yeah. Yeah, yeah. Zoitwa, mwanangu zizoendwa. Joita, jese isu totenda. Kuti chapebuga, tichivema. Mweya wajo waipa, wakuzarira. Watenderera. Mweya wamomotera. Right. Vazukuru. Handiti tese tanyatsoona nekunyatsonzwa zvanga zvichiitika pepe. Pane angati hapana chanyatsomujekerera. Handiti zvese zvakajeka ka? Zvakajeka ka? Sekuru, isusu process yese taiona ichiitwa. Handofunga zvinhu zvedu zvichafamba zvakanaka. Aiwa, zvinofamba zvakanaka. Tikangoteedzera mhiko dzedu dzatataurwa zvinofamba zvakanaka. Handiti muri panzwa. Saka kana zvakadaroka zvinenge zvakanaka. Iya, zvakanaka. Saka nai sekuru. Saka zvoreva kuti nezvese zvataita ugomo zviya ngozi yatoripika. Aiwa, tikanyatsoteedza chaizvo zvinenge zvatoita. Handiti. Saka sekuruka imimi chinyatsai kuti tsanangurira zvikari. Handitese toteerera tinyatsonzwa kuti tisazopotse. Right. Handiti zvanzi tikasvika pachigwenzi ichi. Handiti ndochaunga uchitaura ichi. Hapana achacheuka kwatabva. Hapana achataura kana nemunhu. Handiti kupanzwa. Ngatinyatsochengetedza mhiko idzodzo. Tikatadza kudzichengetedza mhiko idzodzo tatoporonga atomaipe. Nei sekuru, ko zvatatosvika pachigwenzi chachona ndopatichasvika kubata kumboko pasina kana taura nemunhu kana kucheuka sekuru nepatichiri panapa. Ungasikateerere zvanga zvichitaurwa. Nandichiteerere. Hapana achataura nemunhu. Hapana achadaira kana foni kana mameseji. Hapana achacheuka. Handiti muri kunzwa. Pane achine chimwe chekubvunza. Aiwa, tinotenda sekuru. Handiti tese taanzwisisa ka? Zvabatsira kaizvo. Tinotenda sekuru. Nhasi obva wanyatsoti kachu kukurumbidza chaiko ndo zvinotoda kawedha yacho kuri kutonhora. Mama nekachando akaka panotoda kuti munhu umwe tichipisirira chaiko mutswe zvimatumbu izvi zvidziro. Naiwe kuzviwandisira tumajari tushoma twakadai. Aiwa mama anzi nadhokta musadye mafuta akawanda. Aiwa zvemadhokta zvinombotedzerwa here? Inzwaika mama. Hamuzvioniwo kuti tikaita zifamily meeting chairo tonyatsogara pasi totaura tomboona kuti nyaya yeshamiso iyi iri kumbofambiswa sei. Aiwa family meeting irikutodiwa. Handiti shamiso wacho akufanira kudzoka panapa kuti agarire padhuze ndichimonita ini. I know mama, I haven't been a good responsible parent kuna Shami, but this time ndakuda kuti ndinyatsogara naye mwana wangu nonyatsomuratidza kuti ndiri mubereki akakwana chaiye. Exactly. And besides, iwo kavakatorakidza kuti mafailures pese apa pavanga vachigara nemwana vakatadza kumuchengetedza zvakanaka. Mukuzvionako ana Zebron vakazvitadza izvi. Ndizvozvo mama. Kwaiye Shamiso, ndataura naye nezvenyaya kuchikoro paya. Ndakuchimubvunzawo ndiri kumuudzawo nezveinheritance kwababa wake. Angada kuzvinzwa. Aiwa, kana akasingambozvinzi kana mai iye kwaana sekuru vake anokuda. Don't worry mwanangu. Pano ndo pano todzoka chaipo. Kana vhiniwa ana Zebhu wacho tikangovakumbira avamboramba kana iwewe manjika rato basa rako rekumuconvinza kuti anofanira kudzoka pano pamba. Arambe ukataura naye. Mama ndizvozvo. Aiwa ipapo mataura dama chairo chokwadi ichocho mama. Saka inini ngatirongei kati kuzoenda. Togadzirira toenda.
aiwa hatoenda zvakamira tinoenda nhasi kwakutodziya tinotoenda chete tondwari shami anditemesa musoro gore rino wakuzarira nyashaka mazono ukasikidza umunge unozoti pepe watondimutsa nanchitorota vasikana kuroti iko kwaedza ikoko plus mazuva ndido kukasikidza kakumuka ndiite basa rangu fasta ndikwanisawo rangu rara ndiri patiktok. iwo madiro okuita tiktok mazuva anova ari kundishamisa ini chiyasi vasikana tiktok iri kupisa zvaizvezve itori pahit tiktok inokudzidza zvese zvaunoda sikana kubika kuita skincare zvese zviripo. aino hangu ka but iwo madiro achona azonyanya nyasha shamiso anyway handiika kuchikoro kanhasi kune masports tunoita netball. asikana kupepe pandikaenda vanhu vakasara chitichi It's obvious vanhu vanongotaura but zvinana basa. nyai ndichiri kunyara handisati ndauda zvekufamba ini Saka kuchikoro kwacho uchienda sei? Vanhu vanongotaura. You think it's easy here? alright koini ndikaenda kwana aid handiti iwo woenda kubhora kwako ikokosodzoka uchinditora toenda tise kumba hauzvoni Kwana AD kunoitei? Kasima kutodada nezvemashuwa kani? aizvi kudanana kupi naye nyasha ndine nyaya ndida kungotaura naye ikoko Safunga ndakapusa here Shami. Saka tozosangana kupi? Shamiso hausi kundudza hako chokwadi. But anyway, handiye kuchikoro. chokwadi chei asikana handiwatanga zvokuita matchmaker zvako izvozvozvo But inini I'll date Ed shangu. Mukomana waye ane very bright future. haya zvakaoma handi muri kuzviona tiktok yenyu zvakukufurira izvi kudheta edi pakuita sei namai urikuona zviri kuitika izvi ndiri kuona kunge this is a sign. umbotaura nezviko Esaini mama ndati zvinhu zvese zviri kuitika izvi muri kuona kunge zvakajeka. zviko ina ndisi kunzwisisei handiti kutanga akamitiswa nemunhu waasingazivi ndobva ashayikwa kechi 3 bva awanikwa asi nhumbi yacho pasina. kechi 4 inheritance yapindira mwana atopfuma. aiwa kana ndimi zvisi aiwa iwe muzukuru wangu uyu angori nelaki rake chete remari. aiwa aini namaika ndiri kufunga hangu kuti nezvese zviri kuitika nezvese zvanga zvichingoitika it's a sign for me to start to live a better life. saka apa uda kuchinjira shamiso kana mama aiwa handisi kuchinjira shamiso baba but ndiri kutoona kuti now I have a chance to live a better life. ndombosiya zvekubhawa izvi ndoita zvechechi. asi pana akakuparidzira mawachita wakambopfura ndipano nditori serious amai. alright ininika ndafungawo kungoti ndongosetlawo ndoita amai vakakwana. ndorarama upenyu wakadzikama. okay, that's good. Now you have come to your better senses mwanangu. Ndizvo chaizvo ende zvakanakisa zvekuchinja. Asika chipfambi nebhaibheri hazvienderani. Saka kana watochinjaka otonyatsochinja zvemachaizvo chaizvo. amai aiwa nditori serious kamama mufunga kuti ndiri kujoka. ndikatosetla zvekuti ndikawana murume ada kuroora vari mufundisi handizezi ndotoitawo amai mufundisi. Iwewe manje kwakudhiraivha vhangeri richitonyatsa kuenda. Inga Mwari ndewe minana naimi. Anhu vanotaura kuti zvikasashamisa asi Mwari aiwa ngazvishamise. Aiwa rega zvishamise. Aiwa nhasi wandinakidza. Kwai watochinja?
shamwari ndachinja kudhara nandakatokumirira iyoyo kasazototaura nasandataura asikareba ndatoonawo dzamama asi usazoya nsoda kuti pazvizive chichi tikuenda newe ndakatokumirira kasika. This week on Manat. Malika, wake up. Open your Show me eyes, what my she's dear. had. Those are father's sleeping pills. I really think Malika's hurting. mama istareferi yamukuonei maindians wena ndomafarira zvisingaiti ende vanonakidza kunyanya pepa vanotamba vanotamba zvine hunhu. mama maindian kutongomafarira makutoti ane hunhu. mirakaoni tasaoni pavanenge vakutambapo. By the way mama vachikumburuka kuenda kumalesson masikati then tozoenda kunetball. Ko wakadi kugara wakataura dai wataura kadhedhi vako varipo vaikupawo mari manje ina ndina kana sendi. Mama hazvina kana basa kuona chikumburuka kuenda kana shami. Shami ndiye asina kwaari kuenda manje. Mama tinokasikidza kudzoka na40 tatodzoka. But please make sure kuti makasika kudzoka musatangirwa nadhedhi wenyu usvika panapa handi unovaziva ka. Maita basa mama. Kwesha mwacho ati arida kuenda here? Ndozotaura naye. Alright. So dedi tenda kukuonai pamunouya kunotona. Bankuru vakapedza kurongedza mabhegi kumota tete vapedzawo zvavari kuitawo tenda kusimuka kuenda. Yeah, I know there was not much time for us to talk, Baida. And I know that I cannot replace the time that has passed or change the things that have happened to you. But I want you to know this. You are my daughter. Okay? And I will do everything to make sure that I'm part of your life. And I will fight to make sure that we are back together again as family, just like before. It's okay, Dad. Yeah. But the other thing, makufuna kuti musiyane nemuzukuru wenyu Jerry. Yeah. I think that's a good idea. It's a good idea. Asi, Dad, nanjifunga kuti I think very soon ndombobuda ndoenda kunze kwenyika. Things are not okay. Kumba kwakaoma between me nemurume wangu. Zvina zvinomira muchidhedhe. Saka I thought it would be a good start for me kuti ndimbo move somewhere else and start something new. No. You don't run away from problems like that, Baida. Especially when it's family. Okay. Look, why don't we meet up when we are both back home, Naiga? Then we talk. You know, we have a lot to talk about. So we can talk about that. And look, Ona even Vaningina Wako have left the house. And I need you guys to be back together. And I need you to be there. All right? It's okay, Dad. Yes. Yes, it's all right. Mani Baida. Achande katinooneka. Budi asina nkomata da kuoneka tifamba. Yes. Gono. Seku. Na baba. Nana Gono. Tinokutendai nebasa rakabatwa pano. Isusu takuda kupinda munzira. Alright. Aiwa makaita basi. Tinokutendai Sekuru. Aiwa tinokutendai. Nekubatanidza kwamakaita mhuri. Aiwa munotendwa imi. Nai. Aiwa. Aiwa big five. Munezwe. Ndoyako kamazwano. Aiwa muchitendei vazukuru vangu. Aiwa inini ndototenda imi vazukuru. Makagona kubatana, handiti mukaita kuti zvinhu zviita sei zvifambe. Aiwa zvakatofamba. Ende nesuwo makatotigonera nekuti basa rakabva raita sei rakabva rareruka kubatana kwenyu ikoko. Aiwa zvinofadza zvikuru moyo nekuti tanga tava nenguva yakareba tisati tamboungana. Chokwadi. Saka aiwa tinoisa maoko kwamuri mugare kure nemoto
mungazotsva. Isusu ka security tati regai tichisimuka tifambe zuva risati radoka iri risati raenda kuna mai vayo tifambe kwakachena. Hapana chakaipa muzukuru. Zvakanaka kuti mufambe kwakachena handiti ende musatye henyu munofamba zvakanaka nekuti basa iri rakabatwa, hondo dzakaita sei dzakarwiwa. Asi iwe Simon ndikuda kuti umbosara zvishoma. Timboita hurukuro dzedu dzatoita. Ayo pakanaka hapo. Okay. Kwenkei kwakanaka zvako. Aiwa. Aiwa. Pakanaka. Aiwa pana. Iwe uri kutya kuti anosara achititengera doro ndandega. Wakaramba kakunditengera. Aiwa atokutengera. Aiwa zvakufamba manje. Naiwe paida wakutoenda uno ndichabikirwa ndaniko dai muzukuru. Ndakakanganwa. Torame. Baba. Yo. Aiwa. Wakatodzani kwewe. Aiwa. Mai mange. Aiwa munotisimbisira muzukuru wangu ukoko. Handiti nevese. Ndichauya navo vakomana. Ngavauye kuno. Ndivafundise kuridza hlava. Uri sei hapa? Ndiri boy. Edi aripo? Ndisi kupinda zvangu. Muledzi. Edi, ndipi? Kwakanaka iri kwamatitsika kudai. Kuri nani zvako? Handiti, ngatipinde mbo. Ndisi kupinda hangu. Mama aripo? Mama vakaenda kumusha. I think vanonodzoka nhasi. Alright. Kwakanaka ako? Ya, kuri boa meno nyaya dzemhuri. Alright. Hauzowamhoresa kana wadzoka? Tovamhoresa. Moza, I can't still believe kuti ndikukuona kudai. Newe Edi. Handiti iwe ndiwakapedzisira kuyamba kwedu. Saka ndauyawozve. This reminds me. Unoziva kuti pawakandoudza nyaya yaLucy, ndakatraya foni yake yairamba. Nanhasi foni yake haisi kuita. Even ndakatraya nefoni yemunhu. It's not going through. Edika, ndo nyaya ndatofambira panapa iyoyo. I'm very worried. Honestly. Lucy is missing. Yeah? Uti my girlfriend is missing. Ende ndatozviona panews. Picture rake rabva ratiswa paTV kudai so. This is still unbelievable to me. What's happening in this small world? A lot is happening, Edi. A lot. Wanzwa. Yeah. But right. Iwe waiti une wakamona kumba kwaitaura kaiwe. Handi tinomutsvaga iko. Kumbeko kondokuziva yes, but hakungoendo zvedzungu shamwari. Kana uchita kuenda zvedzungu kure. We need time. We need a lot of time to discuss about this, Edi, wanzwa. Ende kuonana kwedu kuchambonetsa. Saka iyo zvaunenge wakutoita, unenge wakutoya kumba kwedu. Handiti? Sekura kwaunozoti chii? Iwe kuti sekura kwako ngatipe time yekuti taure tutu. Tenge takutomboona kuti toita sei shamwari, but for now we need time to discuss nyaya yakaoma. Wanzwa? Pakaipa shamwari. What you put in it? Why would I put something in her food? Kumaswera sei kune bobonyasha? Ndaswera sei? Ndaswera. Kungogara makati muri mega panapa. Enda. Tofurwa zvangu nemhepo ndichiona TV. Mega. Haya. Kuvasikana vaenda ku? Loisi ameno kwaenda kunotamba kumaraini ekuseruko. Then Nyasha naShamiso vaenda kunotamba netball kuchikoro kona Nyasha. Nyasha naShamiso. Name Nyasha.
takati chiini nyaya yeshamiso handakati adoda ke ambomira zvisizvo kufamba zvaari kuita izvo. Baba Wanyasha, mwana anenge achidawo kumbofurwa nemhepo. Anosvika rini achiswera akazvivharira mbo. Nyasha, hatina kutaura here kuti Shamiso akutomboda care and protection yedu panapa. Usaiti unge Shamiso munyowani kwauri iwewe. Kwakashayika futi. Vati vanokasika kudzoka. Kunyange akakasika kudzoka. Sa ane care and protection yani ikoko. Iwewe usaiti unge Shamiso munyowani kwauri iwewe. Kwakashayika futi. Achishayika neko Baba Wanyasha. Handitaenda naNyasha. Saka kuenda naNyasha zvinoreva kuti haachashayika futi. This is the last time kuita big mistake yawaita. Shamiso haabve panapa asina protection yangu. Handiti? Ndapedza newe. Hallelujah. Oh yeah. Tinotenda Mwari tete. Tafambiswa muNyasha. Tafamba zvo. Asi bhutika. Marova mota. Moza kuti dai musina kuita mafambiro enyaya. Pamwe tasvika pakati peusiku. Tete, takurumidza kusumuka kubva kumusha uku. Ndosaka tasvika this time. Handiti? Yeah. Kuti ne. Alright, man. Pindai mumba ndiri kuuya. Alright mwanangu. Tete. Ungari kusara kwaita Simon kumusha uku pakanaka. Anjadzika. Inini ndatoshaya weni. Asasarira chii chezvo. Teteka. Mukati pane munhu akamuudza here? Asi hapana. Pamwe ada kuti sununguro kuti zvinhu zvedu zvigofambawo zvakanaka. Imi, asi kuti akabva ita mwoyo wakaipa zvekuroya nevana vamai vake. Tete. Kutambudzika kwese kwatiri kuita ndiye mukomana wewe. Iye zvinezvi zvinhu zvake zvaona kufumuka zvaapadhuze manje kuda kufumuka. Padhuze kufumuka? Murevei? Ibi tete nengozi yatakaripa ika zvinhu zvake zvaapachena manje zvaona kutobuda pachena. Tikutosunungurwa tete zvinhu zvezvi zvikatofamba zvakanaka. Amen. Regai tingomirira Mwari. Tinguva yacho isvike tisunungurwa nzvadzi. Nekuti tanyanya kutambura iwe. Tete zvatopera izvi. Tete ini rega ndichifamba. Asi hazviite kuti ndifambe pakati pousiku. Rega ndiendeni. Ichokwadi. Aiwa si chiregedzai kumamhanyira mamuchita aya. Aiwa. Chifambai zvakanaka aiwa tasvika. Ndofamba mushe tete. Alright bhuti aiwa mudze paina kundaenda. Alright. Tired? Yeah, it's just 9 and I'm already exhausted, eh? Oh, I'm sorry, John. Is it because your partner is not around? Well, I can't believe it either. These criminals, they're not stopping, eh? I'm sorry, guys. I overtasked you with this case. But you're the only ones that I can trust. Yeah, that's alright. The only thing I can think about right now is finding Lucy. I know I failed Farai, but not Lucy. What happened to Farai wasn't your fault, huh? You two was on the wrong side of the law. You tried all that you could do for his pregnant wife. You can't keep on blaming yourself for things that you had no control over. Thank you for your comforting words, ma'am. Anytime, hey? Anyway, what's the best approach to this case? When I left for the hospital that day, Lucy came with us and we only departed when she was going over for Shamiso. And after that? She tried contacting me and then I tried to return her calls, but it wasn't going through. Do you think that was a call for help? It could be a 50-50. It could be that or it was a victory call. Okay. Anyway, we'll try to call our friendly NGO. That will help us. Yeah, but won't that be time consuming? Zvinobatsirei kumedza isi tichada kutsenga. Kumhanya kusiri kwekusvika. And that NGO will request a meeting with Mrs. Mari and Shamiso.
If they agree, then we know that Lucy was not successful in taking Shamiso. But if they don't, then we can question it. It's okay. I guess I'll have to leave that with the secretary, okay? I think it's better for you to go and rest, John. Then I'll call you in the afternoon and we can map a way forward. All right. Thank you, ma'am. All right. I'm out then. Bamni got go there. Okay, it's fine. Okay, sure, bye. Asi kune muna chao ya maskati. Ndi majira rodzokanasa. Better shi. Vanga vagarisa kubulesi. Ndike kutotanga kuti vanoshanya voita maweeks asipo so. Yeah. Saka vatokusuwaika. I mean, maybe. Vanhukadzi. Especially nyaya yatambiwa panapa yenyu. Ndikuona mukoma kulezi vachitosvika ka. Mufanira kungoita chigentleman. Unatsovakumbira ruregerero. Panyaya iyi ndakakumbira ruregerero. Usatombofunga zvenyu kuti nyaya yakapera mukoma. Kana kuri kune vanhu vanochengeta chigumbuka. Ndivava vanhukadzi vava. Yeah. Maije ndakavatadzira hangu. Pamwe pacho manje zvikuna zvazvoita nyaya. Ndikuona mukoma. Mi makatadzira zvenyu. But imagine kumakisa kwamaita Gulesi. Amana munhu kubatwa negirlfriend. Apa girlfriend yacho. Sijoki rinozikanwa nerese. Izvezvo vanhu vangotaura nyaya iyoyo. Aiwa mukoma. Unofanira kunatsovakumbira ruregerero. Muchirevesa mubva matochinjawo maitiro yenyu. Hazvizodi futi kuti munhu ungoramba uchingobatwa nechinhu one every time same nyaya. Kana muri kuda marriage yenyu musiyewo zvemagirlfriends andi. Ndichaita sekutaura kwawaita. Muone manje. Kana vana vanofarawo mukoma unoziva kushungurudzika unoita madzimai edu aya ka kunoita zvinhu zvesheke so. Zvinotaurwa kakawanda. And ino ndakunatsozviona kuti ka ndakatadzira maijeri. Ndachingosvika ndanamukumbira ruregerero. Chinjira mungatononokeka. Kunza makapu. Zvekubika izvi zvinongoda vari pokuleza muone maurondipinza bizi ngoma ndamtsiro chino.
Bata Natswa. Kwenda kupi? Bata Natswa. Kwenda kupi? Chigwewe. Murikuenda kupi Maxena naye mutongi munagarwa? Murikuenda kupi? Kwa msina utawo. Mazaiboga ndingamuka kudzongera so. Wakazomboita ticha sei? Andika unozoti rwendo rweMaxeni munhu anofuma ubata jongwe muromo. Muchienda kupi ikoko kwandisiri kuziva inini? Zozonzi dzimwe dzendo taurai matsoka. Aiwa manje hamusikuenda Matanatswa. Matanatswa. Uda kuudzwa kanganiwo. Kuti chii? Alright. Ndawena unotsvaka Taini. Wanzwa kuti auye uzogarira padhuze semunhu ane mimba. Iwe uda kundirowa iwewo. Matanatswa. Iwe. Matanatswa rundikwadza kani? Andigare nemondi pano wanzwa. Uda kundirowa iwewo. Nonsense. Hello, Daddy Joe. Okay. Akadiko moyo. Chirando. Chira nerera. Tinofara kati chira wakadi. Ndinofara zvangu makafamba sei kona iwe. Aiwa takafamba mushe. Tikadzoka tese mushe. Aiwa kana makafamba zvakanaka tinotenda. Vanhu kumusha vese varipo. Vanofara. Unoziva kumusha kwengu nenhau dzako. Bada takadzoka zvakanaka. Sure. Munhu wese akauya achifara abva kumusha uku. Takaburiswa kamucheri. Nyaya dzadzo dzakafambirwa nabrother wangu. What about Shami? Ndogona kutaura nabrother wangu kuti atibatsire. Saka ndaite chicho. Iwe wasikuona kuti ndasimbira zvisikuonekera kuti ndagaina. Sadaro iwe. Shamakadzoka. Ari kumba kuyanzvadzi. Sure. Mwari vakapinda. Uyu ndo ruoko rwaMwari manje. Mwari vakapinda. This is good. Mwari ngavakudzwe nguva dzose. Unoziva kuti chika. Mwari ndiri kuvakudza zvekuti handidi kukunyemera. I want to change my life for the better. I need to be a good mother to my girl child. Sure. Pautosvika pandachitoverenga kabhaibheri mumba ndiri kutokutaurira ndine vhesi randachitoverenga rinonakidza. Romans 12:2. Do not be conformed to this world. All right. But be ye transformed by the renewal of the mind. Amen. Thus by testing your discernment, by knowing what is good, what is God's will, what is... Hallelujah! Baby, I'm Saka baby. Yes. Nachifunga kuti inini newe titsvage chechi yatinoenda tese. Since I want to settle down and be a good mother to my child. Inini newe, maybe if we get married and then just go to church together. So tiritu. Yes. It's going to get. This time nyaya hatisi kudzokera mashure nenyaya because ukona kuti zvangu zviri kuita mari dziri kuita ikangokwana chete ndikuuya zozikanwa. Exactly.
Saka ticheka chechi. Then we can go somewhere new. Somewhere new. Yes, tokona ngoenda. Beautiful. Aiwa pakanaka. Chacheka chechi do you want to? What to get? No, I love. Tokona ngotaka something fruitful. Yes, I love it too. Lucia. Ready to Get. Pindai. Zvamunenge manga muchito Maitanatswa, uri kuchema kewo? Aenda Andrew. Aenda notera time. Pasi yandimonorora ruoko. Very sorry mai. Ungavatedzera vana vamwe navo vakavagona. Very sorry sure. Chiri nyanya kundirwadza ndechekuti vaita kunge vane mazuva vari kutombovengana naTaini. Inini ndini ndaitomumira ndichiti usadaro. Pona imbozivei kuti ndiri kutambwa medzi. Ndichitokuchidzira zvangu rudo rwavo. Ha. Ngoti bedzi wakatrasta munhu asiri. Chinyarira zvako maitana kuchema hakuna zvakunobatsira. Manje imba yangu yoparara here Kimu nekuda kwepfambi. Akadyiswa chete babata nadzo. Iwe ndiwe mukadzi wotomira nemba yako. Avana Jezebel vanouya vachienda. Kimu, ndoita sei ndibatsirowo? Hauna zvaungandibatsira nazvo kuti Andrew apengenuke. Problem yacho manje ndeyekuti emuri vanhu vechechi. Pane kwechivanhu kwaunoziva kunobatsira Kimu. Kana vana madzibaba chaiva vanozvigona izvi. Asi mimi hamendokwana papa muchinetirwa makanzeling ere. Mamiriro azvakaita ka. Vabatanatswa vari kuita kunge is a possessed man. Hapana kana chaachamboteerera. Kubva musungeka. Kumusunga? Chiwai. Mainana. Chete. Asi kana zvichishanda here izvozvo? Zvichadzani? Kana zvikabva zvatidhakwira tese. Da. Mainana. Munhu unenge wanyatsomuredusa kumupedzera chaiwo pozi anenge adysfunctional ka. Achaita ikoko. Anotongodzoka chete kwauri. Iye munhu anenge akasikwa akakwana. Kwana ikoko ndokurutomupembedza ikoko. Ndokurutomuitisa ndururana. Saka muhamble, reducer munhu. Handifunga kuti ndingazvikwaniseni. Ndiri stranded zvangu bati. Handifunga ndingagone kumirira utsi. Saka uye hake zvitaini pamurume zvake. Ipapo handingambozvitambire zvitorina ndiende kumba kwedu. Ndakasiya kumba kune vanhu inini. Mwana, murume ndewenyu, ndimunotomira-mira. Inini ndiri kupererwa I'm confused. Kana kuchikoro kwachona ndinonodzidzisa vana vevanhu sei zvinhu zvakamira zvakadai. Hazvina kumira musheke. Mhepo inovhuvhuta. Chisingaperi chinoshora. Chokwadi here Kimu. Ndikuvhara gulezi madzoka. Pamba vanongodawo munhugadziso. Ndadzoka manje bamunini. Ko baba Jero vanouya nguva iyi? Since iri weekend udai so zvekuva 5-6 anenge adzoka. Saka ndokuisira ichi chekuti. Aiwa bamunini ndakaguta ini. Tapfuura nekwatete saka ndabva ndadya zvangu. Ko hapana kamboya chinditsvagere ndisipo. Kazhinji ndandiri kubasa ini. But panga ndiripo pacho. Hapana akamboya. Akamboya ndibabata natswa chete. Saka regai ndimbotizorerei mbichana ndozobuda nombonoona maitanatswa. Mazuva acho awanda imi. Asi zvamafambira mushana zvakafamba zvakanaka. Urongo wakafamba zvakanaka bamunini. Asi kabamunini ka ndakutodza imimi. Anatezvara vakuda pfuma yavo.
saka teteka vanogona kungoya anytime. aiwa hainyaya yakanaka hainyaya yakanaka because ndainzwa kazvinzi ana tezvara ndokamisa program saka kana wazobvumira kudai mukoma kufanira kuti akanyazvechimbi chimbi aiwa handizvo zvamakakudzirwa dzinza kaini ana Jerry zvigwindiri kudai. munhu ungonzwa awo wema wemudzimai wako kwakutoya masikati ndachiri mosvikawo ma5-6 chiweekend iri basa racho rinenge riri lolo mazi batanatswa hapo majeri mafamba musha ndafamba hangu zvakanaka. seo musha kumusha vanhu vese vari raiti zvavo. right kulezi nhasi ndiri kubika imi mositanga mangwana. aiwa handizvo zvindiri mira ndinositora yese plastic mune zvinhu zvomukadzi wangu. kwakanaka kutanga rini asi pane zvamakasara muchiita zvamuda kuedza kuvhara kani. majeri avana nyanyaita muipi kudaro. mudzimu ndiringe zvisashoko kuna zamatenga zoitwa nevana zondibata rangosanga-sanga hatichazivi kuvhara kwacho ndikupiku hatichazivi matambiro nepekuguma pacho zvoitwa mwanangu izvi zvoendwa choita zvese isu majeri aripotaura atuminetse utaure chii chaurida kutaura wakaramboita zvinhu zviri simba. handisati toda kutaura ina mdi wangu ina handina chandiri kutaura newe kusvika wabvuma kuenda kunotestwa handi wakaramba. namboramba irini kana usina kuramba handei kanai waurida kuzadza masiki nezvirwere zvana Miranda ndiani? Miranda weiko zvana Miranda ndakasiya kare kare izvo. kana wakasiya kare kare saka choita kuti urambe utestwa chii? unofunga kuti handizivi kuti wakasarodana naMiranda nenda umushere iwewo magemu ako ese ndiri kumaziya baba Jerry wazvinzwa ende hausi kuzondigoma kusvika waunza maresults paground. saka bebi ndo zvinhu zvatinganetsana izvozvo vanhu vavakamusha uise zvakanaka kudai. vakamusha musha upi wavakwa results first then zvimwe zvisotositaura later baba Jerry. Chichamiso Mari baba ise chichamiso Zochamisa What's wrong? Why are you looking at me like that, man? I'm trying to figure you out. Huh? I know you and Lucy were working hard for better post here. What are you saying, man? Are you saying I know where Lucy is? Or, wait, am I even a suspect in this issue? I just don't know what to think anymore, eh? Look, your previous case, we reached a dead end. And now this Lucy case, I'm not even sure Bring it on. Bring it on. I will prove it to you that I have nothing to do with this whole Lucy issue. In fact, Lucy will be here and she'll tell you herself. Please. Just allow me to find Chamiso. I know Mrs. Maris' manager said that it was urgent for her to stop these campaigns. But she'll be coming back soon. She said she is fine. That's a lie! Huh? Knowing her, she could have sent videos and for some first time. Just to prove a point. Chamiso is out there. And of course with some people looking after her. Think about it, John. That means we need to move fast. It's actually a matter of who gets to Chamiso first. And if we need our answers then, we need to get to Chamiso first. I want you to work alone on this one. Good luck, John. Thank you.
Hede. At least nhasi ndafambira zviripo. Uri pako Gete? Tiripo zvakuyasikani Kim. Nemadira uda kuita kufamba aya. Hausi kubatika. Inga wazorora. Ndoda kufamba here. Handine ndichitengesa here masina angu. Kimu. Plus nguva dzekufamba kadzinosiyana. Handi munoda kufamba usiku here. Iwewe anyways uri sei hangu? Ndiri bobo ndoda kuti zizi mazuva anaya. Asikana. Saka muri kundudza kuti hamusi kuziva kuti mwana wangu anga achishaiwa. Ndozvamunonetserana Kim, munozviita mafriends angu, asi pakati penyu pane akambouyawo here kuzonditarisawo kana kuita keneni pamakanzwa kuti mwana wangu haasi kuwanikwa imwe. Sorapo ipapo pakanganiswa zvapo. But kozvo zviri kumbonyatsoitika mazuva anaya. Nezvechi Kim, watanga iwe nenyaya dzako kandimbo. Iwewe makuwa pachikwata chenyu handimaisimbobatirana zvinhu muri pamwe chete. Zvipiko hana Kim madetective. Asanaka taura nyaya yekuti nzwa. Haya kungonditi hako detective, but girls these days machinja. Kochina Kim, hapana achinja. People are just dealing with their lives differently. That's all, nothing bad. Hausi kundinzwisisa zvandiri kutaura. Kare mainge makabatana muchiti mwakawirwa nedambudziko taingobatsirana. Manje zvinezvi mangobudana. Kutaura chokwadi ini nangu I was just busy nenyaya dzashamiso. But also zvakaitwa naJoy zvekuti anorara naDaddy Joe. Handimbodi kukunyebera. Hazvina kunditira mushi. Andambozvifarira. I didn't like it. Yeah. Ipapo kapakabhaizika. But haisi pressure. Ko Miri ndane time singataure naye. But andongozati Miranda adizve yep. Kuti ainika akazotirwa naLandlord wake wanga atiza nenhumbu yake. Taina akatiza nenhumbu yaLandlord? Izvezvi so ndokutobva kumba kwaigara Taini kumbononyararidza kamukadzi waLandlord wake. Kimbomira nenyaya dzako idzi. Joy akangokiwa madhoo ameno kwaakaenda asi mari renda ari kutumidzira zvayo. Asi akawana chimwe chikomba chekugara nacho kai. Ipapo hacho handikazoziviwo zvangu. Ndatofara kapa ndakuona uripo. Kwandimhiri ndakaenda kumusha futi. Asi uri kutaura navo pafoni naiwe Kim? Hapasina kana wana nefoni ichiri kumboita. Handi mune nchingoti sideline here. Hapana ari kusideline apa Kim. Especially for inini zvangu. Chilife chiya zviya zvataita zvese zviya zvakapera zviya zvakadhakwa zviya. It's just not it. So no more baba. Saka wakuitei? Ndakunamata. Unotori serious? Ndotoshamisa kuti uri kuseka ini Kim. Nditori serious. Kutanga rini? When I had a problem and none of you bothered to help or to care and God did. That's when I realized kuti I need God more than anyone. Maziaka given life yedu izvo tongondishamisawo zvangu. Of course I'll forgive you ako Kim, but zvataita zvese zviya zvakapera zviya. Mwari akandiwanira nyasha. Isonga mechiramba kai? Kuvhura hombe unombovhura zvako ka. But wavhura iyi ilaji cheche. Kim, unoziva kuti chira ndandiri murima pai. I was in the dark, but God gave me the light and he showed me the light. Ukushokeka nezvishoma izvi. You will be shocked zvandiri kuzoitirwa naMwari pamberi apo. Pressure zero. I see defeat. Draw game. Chindiperekedza zvako ndiende. All right, mira ndise mvura pamoto ndokuburitsa.
Maswera sei? Yo, makasimbere mama. Tokubatsirai nei nhasi? Ndandichikumbira kubatsirwa pane zvandanichidawo. Tobatsirana sei nhasi? Ndandichida kuvhunzawo ameno munokwanisa here kundiyamurawo. Alright, inini ndabvawo kuNorton. Saka ndadirectwawo pano. Ndikutsvagawo kamusikana anonzi Tiny. Tiny? Muno Murambinda? Muno vanhu vandidirector wanditi pashop panapa pemukoma wavo wanzi Mai Mugabe. Asi muri vatsvakani? Hongu ndiri Mai Mugabe. Asi Tiny handimuzivi. Hana rimwe zita? Tiny Dalitso. Dalitso? Sina miko na baba vangu ndiyo Dalitso. Mugabe ndoenda kwandakaroorwa. Asi hakuna munhu anonzi Tiny. Hana rimwe zita? Alright, hanzi Mai Nokutenda. Mukadaroka. Munin'ina wangu buda ndibude wandotedzana naye mimi. Ndiye anonzi Mai Nokutenda. Saka pakanaka kapa. Mama uya neshoko rei? Alright, asawira wake Miranda havasi kunzwa zvakanaka. Ini ndoitwa baba Jerry, ndiri murume wavo. Saka kuchipatara kwavari uku vanga vachingodaidzira kuti Tiny ngauya andione. Ndosaka ndamhanyawo kuno. Ari kusimbirwa nei? Madoctors ari kuti imwoyo. Saka vane nguva yakareba sei? Pane kanguva ako, asi dai maikwanisa kundibatsira kuti ndikurumidze kufamba kwachakachena. Zvakanaka. Saka imimi chiregai nditume munhu anovadana. Imi muchigarai zvenyapa muchivamirira. Aiwa, maita basa. Vanosvika manje. Aiwa, maita basa. Edika, vanhu vemunomu. Aiwa, ndasarendai. Vaitofunga kuti haudzokeka. Apa vainyepedzera kunge vanondida, kunge vari kundinyaradza. Kana uri mutendi zvinotowanikwa, ungoda kuti zviitirwani. Vanhu vanondo zvavari. Unosati vanhu vachingosvira downfall yako so. Idzo hama dzadhidhi dzakambouya. Vapi vacho kana vari seavo kanganwa nezvavo mwanangu. Kana one akafona kana kuuya kuzobvunza kuti zvakadii. Hapana. Iwe uchitongofambira nhau dzako dzekuti udzokere kuchikoro. Handiti asi Edi mwanangu, please garira kure nezvinhu zvinokupinza matambudziko. Kana shamwari chaidzo, tsvaga shamwari dzakanaka dzinotya Mwari Edi. Handiti ipapo mama ndakatodzidzawo. And izvezvi I don't want anything to do with friends. Because vanhu inyoka. Ndiana Satani chiro changu. Kunyanya vemusendraini munomu. Wakamboenda kwana Shami? Kutokanganwa. Shamiso akadzoka ka. So ndakatinonomuona. Andamazuva ndabva nomuona. Inini ndakanzwa kuti ari kuuya. But handina kuwana mukana wekunomuona. Aiwa. Edisoka unoziva kuti ndo pandakaona kuti Mwari vakanaka. Ndaigara nchishushikana mumwoyo mangu kuti mwana wavaridzikana ari musango. Ari pai. Ko chii chaitika kwaari. Ndaisararaini. Asi ndo pandakaona kuti Mwari uyu Edi Mwari. Ndaisaziva kuti Mwari ainondidaini. Wangu mwana ndikuziva kuti aripi. Kuwe varidzi wandisiri kuziva kuti ari kupi. Ndaizotangira pai naye Edi. But aiwa izvezvi musanyanya kuzvinetsa kana kuzvifunga. Handi takadzoka tese. Aiwa ndizvozvo. Sekuru vako vakati vada kuzotionaka. Plus iwe unofanwa kunotendawo. Kumhanya kwese kwavakaita vachikubatsira. Okay. Aiwa. Ndazvinzwa mama. Ndazvinzwa. Kumusha zvakafamba musha. Edi. Ndo pandikuona kubata kwaMwarini. Zvakafamba zvakanaka. Izvozvi mhuri yedu yakuchidzokedzana manje. Takuchitanga kufambirana zvekare. Aiwa, zvotenda. Zvofadza nazvino. But kuti hama dzadhidha hadzina kuuya. Aiwa, sazvinetse nezvavo. Siya. Mudzimu ndiringe zvizashoko kuna zamatenga. Zoitwa nevana zondibatara rangu zanga. Hatichazivi kuvara kwacho ndikupiko. Hatichazivi matambiro nepekuguma pacho. Zvoitwa mwanangu izvi zvoendwa. Toita zvese isu totenda kuti tapepuka. Iwe Mai Nokutenda. Kukunonoka kudai.
ndatotimaongosiwe komaka nesimba wandiri kunzwa mazuva ano ka ndofamba ndichiende pangu nezviirore Andrew handisiya ukutsvake chii kunoko kuzonyepa kuti baba Jerry uri right here wewe tambotamhoresana naitaini ha handikawana togarawo pasi tobvunzana upenyu tozotaura zvakawanda neme inokutenda chiko chiri kumbonetsa ipapapa anditi unonyatsogara pasi onzwa kashoko ravauya naro ko hasha ndedzei pasiri kumboda hasha apa maita basa ndozvandikutoedza kuda kutaura makoma musapusiswe nababa ndovaziva havaziriwo baba Jerry yezvo kana vasiri baba Jerry saka ndiani ipapo ndindanyepa zveshuwa handisi baba Jerry asi dai ndandataura zita rangu vanga vasingamboyozondoonawo taini hasi totomboda kundoona kana wangu achiziva kuti handisi kuda kana kukuona saka wavinge chii kana nhasi wachiona futi handisi tomboda kana kukuona siyana nini ime vanhemi kai musaidei kuita zvokutamba neti taura nyenyu ndinzwisise chii chiri kumboitika unozivei vakoma mukuona baba avo vangu vari landlord vangu panaigara kunotoni moza vakandizvambaradza rimwe zuva ndikatuta zvinhu zvangu ndikauya kunoko asi izvezvi ndikushamsika vari kuteera futi kunoko vari kudei vanti vanga vakagarwa nengozi baba ivava naiwe uchirohwa nelandlord kuti zvadei imi asi munogarwa mavingei kuno right pane nyaya apa handiti dai inini ndakagarwa zveshuwa maizoziva here kuti anonzi taini zita rekuti taini munoriziva here mimi iro zita riri kumboti taini rakambobva kupi naiwe chii chiri kuitika panapa muri kutamba nepfungwa dzangu vanemimi handiti munino yenyu uyu ndiyari kutamba nepfungwa dzenyu ende ngaasanyepedzere unga asiri kuziva kuti panapa ndavingei vavingei avanhema inokutenda usaramba wakanyararaka baba vavavingei asichadairikeka inini pano ndangovinga hangu mhuri yangu mhuri yenyu wakatiza nemhuri yavo saka imhuri ipi ritaura nezvayo aya regedza yangu ndikurerutsirei handikamuri kuona mimba yainayo iyi ndeyangu ndo yandiunza pano izvi handina nhumbi yava handina kana nhumbi yenyu handi wakandirova ndichigara kunotonuko ndikatiza ndikauya kuzogara kuno kumusha handambotiza nenhumbi yako ndakatouya kuzogara nemurume wangu kumusha kunoko sauda ndibhilive zvemurume zvauri kutaura zvacho izvozvozvo nhema dzauri kutaura idzo zvari mashura munondiitira imimi saka uri kunditorera kuti nhumbu iyi haisi yachenje ndeyake vakoma inhumbi yachenje ndeyake murume upiko ngavauyika panapa titaurirani nhema dzipi anganzi mainokutenda iyo pasina baba anokutenda vachona maitoita zvenyu choupombwe ikokoko kunotoni kwenyu ikokoko nhema dzamukutaura apa ndedzipi mimi hamuna mukadzi here mimi inini taini ndomuda zvese nemwana vane mudzimai wava saka iwewe waiti uri kuite chii uchidana nemurume ane mukadzi wake uchiziva kuti une murume wako chii chawaita ichocho apa maita natswa ndakatiwaudza kuti ndiri kutouya kuno kuzotsvaga yeye taini uyu ndakawabudira pachena mupengere ne udondiurayisa namaita natswa manje saka pachaitwa sei apa inini ndakachitofunga zvekutotakura mhuri yangu ndiende nayo kana nhasi chaiye hapana kwamburi kuenda nayo imimi zvomwe chita chidzokerai isai namba dzenyu mufoni umu mochienda ndochizokufonerai kana baba anokutenda vauye moye motaurirana nababa anokutenda vachona manje ini handisi kuda kusiyai chikweyo inga unorerutsirwa 1-1 chienda uzodzoka woona kuti handina here murume kuno uzoona kuti muridzi wenhumbi wachona ndiani enda taini usandidaro ndakusuwa zvisingaiti ingwani unoziva kuti ndokuda wani zvese nemwana uyu taini uya tigare kumba kutite mhuri kana kuroora ndokuroora taini iwe dzokera kune mukadzi wako ini ndine murume wangu kunoko kana zvakadaro ndichauya nevanhu vemadna toona kuti unoramba sei kuti mwana asi wangu ende une drama zviri necessary here zvemadna handi anoziva muridzi anoziva baba wemwana mukadzi handikaiwa kutoramba zvemadna unyatsoziva kuti mimba ndeyangu chiri kumbonetsa chima inokutenda rega vakavanouya nemunhu wemadna kana une chokwadi chekuti nhumbu iyi haisi nhumbu yavo vanouya nemunhu wemadna nyaya yobuda pachena yopera mandoita basa ipapo saka chienda
chokwadi fambai kusati kwasviba. Isai namba dzenyu ndokufonirai. Makasafona munondona ndadzoka. Tiny, chindiperekedzawo. Si womboya nini? Enda. Itako rafu yako. Ndodzoka. Asimbonyatsondiudza mai nokutenda. Chii chawanyatsoita ichi mbonyatsonditsananguriro? Unondinyatsisirei mwina wangu? Unyatsozoti une murume munin'ina? Zoitwa, mwanangu ichizoendwa. Choita, jese isu chotenda. Kuti chapepuka, tichifema. Mweya wacho waipa, wakuzarira.